kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that patinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe ndati like this video zvinobatsira kuti video rino rege richifamba kune hama neshamwari nekuburikidza kulike kwaunechange waita this video. Vadikanise kuziva kwamunozviita manews updates panapa. Tinoyana kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasave video. Tinokumbira zvekare tishare this video kuhama neshamwari. Kushare kwamunoita zvinoita kuti vazhinji vange vachiona maupdates kubva pano paHadzirare 263 ende tinokasika kumhanya nemanews updates. Saka ndichatanga ndarova first update. Ndapedza first update ndibva ndapindira second update. But ndati like this video kandizokasika kuramba ndichikasika kudzoka nemanews updates. First update inyaya yaCloud Jele. Cloud Jele mupurisa weZRP anga achishandira ari kugweru. Cloud uyu achishandira ari kugweru vadikani macases atiri kureceiva munomu muna 2025 this month tareceiva macases evanhu vazviuraya akati wandei. Nezuro ndakaposta video romwe murume akatorekodha video achiti ndasarudza kuti ndifambire munzira yangu zvakanaka. Ndakatoposta riri video achitaura asati anozviuraya. Nhasi futi ndeumwe murume uyu anga anonzi Cloud Jele. Cloud Jele anga ari mupurisa akanyora tsamba yakanyora akanyora iye achiti ndazvisarudzira nzira yangu ndega, ndinovimba muchasara mune rugare, muchasara makagara zvakanaka. Ndaunoti kuramba ndichirarama hazvichaite ende amai vangu nyakubereka musazvidye mwoyo. Ndasarudza inini kuti ndizviuraye ende musapire amai Keisha mhosva. Munhu waitaura uyu akati mai Keisha mukadzi wake hanzi hana kana mhosva munhu iye, musamupomere mhosva kuti ndiye akonzeresa kufa kwangu. Ndinovimba vana vangu 2 asi akasiya vana vake 2. Mukure munyasha, ini sababa venyu ndakusiyai. After apedza kunyora leta iri akabva aisa nhamba dzevanhu 2 nemazita avo avo vandisiri kukwanisa kutaura panapa pathis YouTube channel ndokuti inini ndinozopinzwa munguva yakaoma. Ndakada kuzviisa pasocial media zvinhu izvi. Akati munovazivisa vanhu ivavo kuti ndafa. Vadikani apedza kunyora leta iri akabva gumira ipapo. Ndinokumbira kuti zvinofika comment section kuti zvakanaka here zvaakaita zvekuti munhu anozviuraya. Kuzviuraya kwakashata, hakuna kunaka. Ndatingoti yedu rest in peace kwaari, ngazorore murugare. Kokusiya vana dziri nherera apindwa nei mweya tsvina iri muwadikani munyika yedu yeZimbabwe. Ndatishingei kunamatani pese patinogona napo kuti tinzvengeswe naMwari. Zvimwe zvinoitika hakusi kutonga kwaMwari, kutonga kwaSatani. Ngatione zvinofika mucomment section. Next update ividhiyo raBishop Kelvin Nyamakanga. I think vazhinji vari kuziva scandal yatingati iscandal, nyaya yakaitika yaZigo. Zigo ndi-content creator anoita content yo yakafanana neyandinoitawo. Yakada kufanana, handingati yakafanana zvayo, zvakazotisiya neimbichana. Zigo akabuda achiudza Prophet Miracle Paul kuti Prophet Miracle Paul muprofita wenhema. After ataura izvi Zigo akataura kuti hapana chandiri kutya, ndomutauro wakaita. Mafans musanditukewo, ini ndikutaura nyaya sezvairi. Makada kuitsvaga nyaya iyi munoiwana ende pana pathis YouTube channel itoripo futi. So Zigo ataura izvi Prophet Miracle Paul vakabva vati ndoda kukusungisa Zigo. Vakabva vanoripota nyaya iyi kumapurisa. Zvisinei, Bishop Kelvin Nyamakanga vobuda mastreets esocial media vachitsiura Prophet Miracle Paul kuti koimimi Prophet Miracle Paul zvamunoti muri munhu waMwari makadii kungosiyana nazvo zvopfuura. Ndimi makutotsvaga attention pasocial media, hanzi ndimi makutokonzeresa drama. Vadikani ndonyaya sezvairi, handitapudzi kana kuiwedzeredza. Vanozviziva vanoziva kuti Hatirari anofamba nenyaya sezvairi, haagoni kuiwedzeredza kana kuitapudza. So ndinoda mutaure zvamunofunga mucomment section kuti ndiani ari wrong. Bishop Kelvin Nyamakanga pamashoko handichakuisirai, vanga vari correct here kuti vanga vari wrong kutsiura kwavaita Prophet Miracle Paul. Hanzi Prophet Miracle Paul makabhaiza paipa makamhanya kunoripota nyaya, makabhaiza kubhaiza, hanzi ndiko kwakaitika paipa. Saka vanga vachiti hanzi wakadzamara wadenha Zigo. Majournalist mazhinji
anobva akumomotera, anobva kuti tek newe kuti iwewo haungasaizika majournalist ese epayoutube, anzi vanobva kuti tek newe ndokubhaiza kumwe kwamakaita. Ukadzamara iwewe wadenha chigure zvinongoya zvese zvakakumomotera ndokubhaiza kwamunenge maita. So vadikani, kuti zvamunofuka mucomment section pamusoro penyaya yekuti vaifanira here kungonyarara vosiyana nazvo zvopfuura. Zvakataura naZigo kuti vaingoti Zigo mwana akanganisa parisvika pazodai but ndingaende kumapurisa chinoripota kesi isina basa ndikontinue nekunamata ndikuziva ndiri munhu waMwari. Comment section yedu ndataure zvanofuka mucomment section. Inosadzirare ndaenda. Much love. Haleluya hama dzinodikana. Miracle Paul unokwekweredzana naZigo, munhu wamufundisi ari kuti akadanwa naKristu, woti wokwekweredzana naZigo. Iwewe, you are on top of the mountain like Moses, but you are coming down past. Pawakaenda court wakatokanganwa kuziva kuti you are a man of God. That's a shame. Ndikubatsire manje. Gudo guru ngaripete muswe kuti vadiki varitye. Chona zvavaita muswesani. Wabata Zigo, wabata Sly Media. Wabata Sly Media, wabata JCTV. Wabata JCTV, wabata Chibanda. Wabata Chibanda, wabata Sparks. Wabata Sparks. Vanokuita kambaru mvaru. Vagokunyadzisa. Dzikama. Mindiro nyoro inodzora kutsamwa. Hapana kana chawaibva. Hawaimbopera. Hazvaimbokubvisira anointing. Kuti nekuti Zigo azonditi ndiri fake. Ini kunyange vanhu vakanditi bishop ndewe fake, hazvipe zvakabvisa anointing. Actually zvinotowedzera. Vanhu vakati Zigo azonditi ndaitamba rumba. Rumba yacho hauna kutamba here? Hauna here kutamba rumba? Munorambirei nepast yenyu? Zigo azonditi ndaitamba rumba. Ndakanga ndiziko. Zaka ndakutoenda ndine maloya. Munenge muchida kushandisa mazita, kuda kushandisa fame nepopularity, kuti ndine vana vane power. Muchanyadziswa. Pamwe pacho as a man of God, swallow your pride. Pamwe pacho chingonyarara. Wotozona Zigo akufonera kuti prophet kana atotuma munhu andiregererewo pepe ndangozotaura nekuti aningaona kuti munhu yakanyarara. Anotonzwa mhosva. Ko Kristo anoti kudiko? Ko James ocho anoti kudiko? Count it all joy, brethren, when you fall into diverse temptation. Tim Farobeds. Kristo vati. Kana vachikupersecutai for my sake, farai, for your reward is in heaven. But makutoda kutozvipa mareward vana Miracle Paul. Mauda kutozvipa mareward, mauda kutozvibless. Kuda kumufixa mfana we. Ndo patinorasira kuziva Mwari. Unaona kuti gifts and callings are without repentance. Unotodofora chikristu chacho neipapapa. Nezuro waikwekweredzana makandiwa. Azodai makandiwa tinosimudza marata. Come back to your sense, my brother. Come back to your sense. God bless you.